Ladies and gentlemen, tadzoka kuna apostles nyake suwe Easter nasi Friday sikambiwa waninga chiti Easter Friday tikati leka tipongone itambira padhuze nawo tisati tavatiza ngosi mozada apostles nyake ndo asino ngosi tikari tombonzwa kuti zvakamira sei. Apostle, welcome. Thank you. Welcome and welcome to your viewers. Yes, and kanga ndaka uchishi kwenu pane msana ndati naye msana abato neshobora mwari is idea not ya na DJ Sparks anotenda zingede mna apostles nyake. Na apostles wako wanapika chino wewe. Wewe msoro ngoni. Andimishtukiza kunoparidza. But msoro nofana batwe nechirungu. No. Anofana nguva very careful nevanhu vanokuita lay hands upon because kune yatinoti impartation netransference of the spirits. Saka unofana kukoshesa musoro wako ndokune bread. Ayo nyanda nyofambira panapa inawe Easter yatsuku celebrate happy Easter. We say to everybody happy Easter, happy Good Friday. Right. We won't do it at the church service. To get my church services. We actually started on Monday to go to Easter revival. Easter revival. What it matters on being when we it's just a commemoration kuti tinorangarira kufa nekuvigwa nekumika kwa Kristo. Do I. But one morning vachiti but Easter bunny, but Easter suro, Easter yacho iburi yaMwari there. Chazvinoita mind zvokuti sometimes utarise kuti zvakabva nechekuita nemacalendars anenge aripo. Isu chatinozombokoshesa ndeyekuti the significance kana tatombowana mukana wekuti tiungane. You remember kuti vanhu havasi kuenda kumabasa, vanhu vakamboti zororei, saka tinotorawo mukana iwoyo yokuti vhangeri yaKristu iparidzwe. Right, but answer shall know the truth and the truth shall set you. Yes. That's why Easter chaiyo on the heart. Mazuva Easter chaiyo, I think what is more important is to kuti tione kuti susu like zvotati nhasi Good Friday ukaona vazhinji vanovhiringika vanofunga kuti Kristu akafa musi weGood Friday. Kristu haana kufa musi weFriday. Right. Akafa ukacalculate according to the Greek calendar. Tinoona kuti madays edu isusu kuti sezvaakataura kubhuku yaEzekiel 12 kuti Jona zvaakava mudumbu mehoyo for 3 days and 3 nights, so the Son of Man achava mumwoyo wenyika, achava in the heart of the earth for 3 days and 3 nights. Saka ukacalculate from Friday afternoon kusvika musi weSunday watoti resurrection Sunday uchava kuti madays haapindirani. Panzama days, man. Unogona kutondibatsira bosi ndanzotoerewa metsika. It's like a Friday evening. Tani one. Saturday afternoon yati. Tinofanira kucalculate manje fana zoti tinocalculate madays acho sei. Nekuti kana Mwari pavaisika nyika nditi unonzwisa kuti vati madays avaitanga evening. Saka yaiti evening kusvika the following day evening ndopanenge pachipera day yavo. Saka tiri kuti Friday evening to Saturday evening. But I will calculate my days according to this the calendar. So vana vabuda vanobuda 2 evenings. Vanobuda 2 evenings. But imanje madays Easter ekufa kwaJesu. Pane yainzi it was a preparation of the high Sabbath. Yange isimboli Sabbath days. Yaipreparewa yairangariwa the unleavened bread. It was a high Sabbath. Kwati yange isiri Sabbath yakarongovensi iweitika. Okay, to simplify it ndekuti isusu nasi Good Friday yabva yasangana independence yeZimbabwe. Alright. Azvirevi kuti independence yeZimbabwe inogara ichiitwa paEaster. Understand? Yes. Saka kufa kwaKristu kwakapinda mumadays of unleavened bread. So it was a high Sabbath.
Saka ukacalculate from there, ukatanga from evening, you realize kuti Kristu akafa mswe Wednesday. Wednesday. Chicalculate wakadzidza. Tikuti isosi evening. Wednesday evening, at least. So that Thursday evening, nigga, 1 day. Friday evening, 2 day. Saturday evening, 3 day. Over so mukamse Sunday maxine. You want to change your calendar, but according to that calendar, Maxena Jaka to Tangachi Saturday evening. Because we have said like on a Musinaji? Molo. Because we have got a Muslim moon. So we are saying if you have to calculate or not, this was not just a normal Sabbath, it was a high Sabbath. Those are kind of like to know. Rakanokumbira kutino regaiti mtene makumba kuminze kufa. Ndipaisa fana kuonekwa mitumbi on the Sabbath day. Ndubona. Wona ubata shaka mabonzo. Ndadzipwa. Saka inini ndakuti much. Since you can prove what it's not biblical kuti vanhu vanzi Easter inotangira musi Friday. Saka ni isusu tiri kucelebrate achi tadi ngotangirawo Wednesday. No, it depends on the calendar. There are many circumstances akawanda neta into play. Kuti tatara no ndongwa chakasununguka. Wakambozora okay, fine, to qualify that. Say Roman calendar yakazoti Easter Monday. Why do we have Easter Monday? Ndinakunya social zvera but ndinokutoziva major say yakazonzi kune Easter Monday. Ndavafunga kuti vanhu vashandi kana vanenge vada kucreata ka holiday. Vanongoda saka isiri kuti pacreate kwa holiday yaya mesuo taningirikina tawana mukana wekushumira. It's not about days. It's about what it represents as well. Alright, the mainstream end. Alright, ndikupabata. Alright, saka manje kune vamwe vanobva vati haina ndisitoda tocelebrata Easter yacho. Vanganzi vari pakatsveya here in terms of kumira naMwari. Okay, tinogona kuti pane zvinhu zvinogona kuitika and ndopa mufananidzo resimple kuti tiri paindependence anditi mumwe anogona kuti handidi kucelebrata independence saka azvinoti haiko here iriko handiti saka unogona pane zvimwe zvinhu zvaunogona kumisa mabenefits azvo nenyaya yekuti maybe hauzive the significance, hauzive kuti zvinorevei. Alright, ndobona saka nyaya iripo imwe chete iri paEaster ndo same nyaya iripo here paChristmas. Because asiwo madays ukazonzvera ukadzoka kustanda zvimatsiyanaita but kuti isusu ndosaka tinyanya kuconcentrate on kuti is the what it represents necalendar inoshandiswa. Alright, mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti Easter ndiyo Pasika here kana kuti Passover? Ndo yaicelebrate kwa Passover, unleavened bread. Ndosaka uri kuona kuti yaidopreparewa and it was a preparation for the high Sabbath. Ona manje the importance yacho ndeyekuti zvakabva zvinoratidza kuti Kristu ndiye gwayana vacho. Ozi gwayana raisa mutorwa bedzi robva ratourayiwa raidopreparewa rotoongororwa as well. Saka kufa kwaJesu kwakapinda in the preparation of the high Sabbath. Aiwa, ndapaona apo semashoko enyu kuvana veZimbabwe particularly paEaster ino sezvo vaticelebrate ndamashoko amukavape kupedzisira. Amashoko andingavape kupedzisira ndeyekuti ngatinzwisisei the higher dimension yechiro chinonzi Easter nekucelebrata kufa kuvigwa nekumuka kwaKristu. God pane zvimwe zvinhu zvinenge takachengeterwa naMwari during this period. Pane kumwe kutoendeswa pane imwe level yeupenyu. Saka Easter iriko, we celebrate Easter, we celebrate the death, the burial and the resurrection of our Lord Jesus Christ. And not Kuma Zimbabweans, may you walk in the resurrection power, may your business be turned by the resurrection power, may your marriage be turned by the resurrection power, may your career be turned by the resurrection power. Don't miss what Christ has done for us on that cross of Calvary. God bless you. Thank you, boss.